tasike pakacherwa guva rikatoiswa mutsvairo pamusoro rikatoiswa zvimatsotso zvinoratidza kuti iguva rakavigwa muno kutaura kuni kwati vari kuti iwo dzimwe nguva vanokwanisa kuti vaende kumapurisa kuti vatarisirwe kunzi pambori nei nokuti inzvimbo yechechi asi yamuka ine guva. Muri kuti chii chaitika kwa Mutare panzvimbo inonamatira vanhu nhasi vamuka paine mucherechedzo weguva panotaridza kuti pakacherwa ivhu rakatoungana pamusoro pakatoiswa mutsvairo inoratidza kuti ivhu ranga richitsvairwa nezvimasanzu zvinoitwa paguva ndozvamuka zvakaitwa panzvimbo yechechi. Saka vepachechi apa vaenda kunoudza mapurisa havasati vafukunura kuti paoneke kuti panei asi nzvimbo yechechi kuti iguva ire amene kuti chii. Ndine nyaya zvakare muri yeZimbabwe yemukati meguta reHarare yekuti kune mukadzi aita zvekutengesa mwiri achienda kumabhawa kana kuti achienda kunofara anoti kana akuenda anosiya mwana wake amuendesa kune vamwe mai vanopedyo achitovabhadhara asi mwana uyu mudiki ari pa9 months mwana uyu akazosara achifa iye amai vabuda vaenda kwavakaenda. So nyaya ndiri kutaura iyi iri kumapurisa mukati meguta reHarare. Amai vaenda kubasa rokutengesa muviri ichokwadi vaisira mwana mumwe mudzimai uyu ane mhuri yake aisirwa mwana uyu achitobhadharwa mari anobhadharwa panight asi mwana akazosangana netsaona yerufu zvakazoitika manje pakusangana kwetsaona yerufu zvakazoita kuti amai vemwana nemunhu wavaisira vanetsane kusvika pakuenda kumapurisa. Hey pakaipa mukoma kebya ndinayo munhu weZimbabwe nyaya ndinayo panapa zvakare inyaya yekuti kune murume ari kuchema kuti ane mukadzi wake anonamata asi kunamata kwaanoita kuchechi kunonamata mukadzi wake uyu kuna profeti variko asi profeti ava vakufamba vachiita zvekunamatirana vachienda mukati menzvimbo sokuti vanomuka vachiti taratidzwa kuti pakati kune mativi atinofanira kuti tichiparidza but munhu vari kuenda naye mukadzi wemunhu vanofamba vachiparidza nemukadzi wemunhu iwe murume wemunhu ari kufamba nemukadzi wemunhu vachienda vachiparidza murume akambokomplaina kumukadzi wake akati zvamakuita zvisiri izvo nokuti munhu vari kufamba naye asi murume mukadzi achibatira mashoko ekuti zvawaita izvi isu tavanzwi vedenga tavana mamwari unogona kuita munyama pasina 10 minutes murume anga kuti rumwa nenyuchi mushure mekukomplaina kuti murume wacho aifamba nemukadzi uyu akati inini handina chandinotaura ndinotanga ndaudza mwari wangu chete kuti mwari munhu wamakadipa ndifambe naye murume wake ari kuramba. Baba Isabel vakagukuchira ndozva kuti pane vakawanda vanenge vachizotsvaga kanhamba dzenyu vachida kukupaika nhau kubudikidza nenyaya dzinenge dzaitika kwavanogara munobatika papi. Ichokwadi muri yeZimbabwe vasagangana kuti padombo shava chiriko chemurume akapisa girlfriend nepetrol kutaura kuno kwari muchipatara vanoda kundibata nhamba dzangu munondibata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 nedzimwe dzinoti 0736 26 35 36 0736 26 35 36 panhamba idzi muri yeZimbabwe musadzibhipa asi kuti munofona. Ndinotenda Baba Isabel vari kudzoka vachinyudza gejo mushure mekunzwa kanhau muntundu watonga pabodzi kana nambi Alexander TV mafara yanitewera yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza dziri kuitika matimana wose nyika iro paka Harare nezhombe mukoma KB nyaya ndiri kutaura panapa inyaya yakaitika mukati meguta reHarare kune mukadzi anoita basa rake kana kuti piecework yake kana kuti mapiecework ake aanosevenza usiku ari mukati mekusevenza usiku kudaro akabva abuda achiti iye rega ndiende pana amai panext door sezvavaita mazuva ose kuti anosiyira mai vamwana ndokubvaenda achibvasira anovasiyira kudaro mukoma KB mwana uyu ane 9 months kureva kuti mwana achiri mwana mudiki mwana achiri kuda mai vake padhuze mai vachibva vasiyirwa ende kakakasirike kutenga kuti mai vari kusiyirwa mwana kai kugara chichiitika ende mai ava vane mari yavaipiwa pavanorara usiku vakachengeta mwana uyu right zvadaro mukoma KB mukadzi uyu achibva aenda kubasa amai vakasara vakarara nemwana uyu mai vanoti iwo havazivi kuti mwana uyu airwara kandi akangopiwa mwana sezvazvo ndobva warara naye amai vachipepuka usiku ndikuona kuti mwana uyu afa vaona kuti afa dare ndimi imbonzwa inyaya vaona kuti mwana afa vachibva vaenda pamba vatora mwana uyu ndokumutakura ndokuenda naye pamba paya panogara mukadzi uyu asati adzoka ndokusvika ndikunovhura dhoo ndobva vaisa mwana uyu akaita sei chii chitunhu akafa imomo ndobva vadzokera kumba kwavo vadzokera kumba murandakadzi adzoka ati rega nditakanda pinda mumba then zvinodi ndizotora mwana ari kupinda mumba ari kuona mwana wake chitunhu ari mumba ndokutanga kunetsana kusvikira vaenderese kubaika mapurisa saka kutaura kune kwatiri kuita mukoma KB nemuri yeZimbabwe ndamirira kuti tinzwe kuti pavaenda kumapurisa polisi yati chii vese vakaenda kumapurisa but nyaya yavo ndeyekuti uya kuti ndakamusiyira mwana wangu ari mupenyu
atichazivi kuti amai vachanobvuma here vachiti akandisiyira mwana. Hey, asi vanoti ndakasiyira mari mwana vaona kuti mwana wangu afa ndikuzomusiya mumba. Baba Isabel, paitwa here postmortem yokutsvaga kuti chii chakakonzeresa rufu rwemwana. Chiri kutopisa kai chimukoma kebe. Unyoro huno. Ndecharini ichi? Ichi ndechanhasi ichi, vanotoenda kumapurisa nhasi. Mwana akashaya rini? Usiku wafura. Hey! Saka postmortem ichabuda yakuzotaura kuti chii chaitika, but tisati taenda kupostmortem pavanhu ava ngavawirirane, then tozoona kuti chauraya mwana chii. Ndizvozvo? Anditika right, uyu ari kuti ndavakupai mwana wangu ndinokubhadharai mari yakati panight kana ndichikusiyirai mwana, pandinozomutora ndikusiyirai mari. Asi mwana wangu ndazomuna akumba sei iye akafa. Shoko riri kutaurwa naamai ndoti handi kumapurisa kundinyebera. Handina kuuraya mwana ini. Andinokuuraya mwana ini. Asi makamuendesera iko kumba kwangu. Ini ndakakusiyirai mwana. Ndakusiyirai mwana. Kureva kuti amai avo vanenge vakutora mbao zvakare kuti andinambogara naite sei? Ndapiwa mwana. Anga ari mwana ikoyo. Mwanakomana. 9 months. Ya, zvakaoma. Nematambudziko regai timbonzwa mashoko anotevera, then ndodzoka kandi ndichita sei ndichiverenga mamessages enyu. Inotenda muri yeZimbabwe Bozho naKanyemba amai avo icho chekuchipinge muroyi vanonyadzisa ndinonzi maishoko ndiri kunoku kobulawayo. Baba Isabel, chii chakapaka kuti amai avo vatore mbatya dzemukuwasha? Ndo pasina answer mukoma KB, nekuti vakatanga vachiramba ende kubvuma kwavo kubvuma, but havasi kuti hongu kubvuma nezvinhu zvakutoitika pavari. Micherechedzo yekuda kwemubatsiri nezviri kuitika zvimwe zvinovhundutsa ndo zvakukonzera kubvuma. Dai panga pasina mubatsiri amai vasina kubvuma, hembe dzasina mboonekwedzi ende mukuwasha aifamba achiti chii? Chekudomboshava murume uyo ane hutsinye ndinonzi Mai Mateo ndiri kuChatcom. Iye mudzimai wokupisirwa kamumba uyu mushure mekuramba murume akunzwa sei? Mukoma KB, munhu ari muchipatara maari makatooma. Zvinoda Mwari, maari makatooma mukoma KB. Ya, zvakaoma. Tinovashuvira kakuti amai avo vapore nekukasika. Po! Rikiti bvu ini hangu handirori kuchipinge Kanyemba na Bozho. Hey! Itapfo kutimu makaipa Kanyemba. Varume ngativhumeika kurambwa kunyangwe tadyiwa mari yakawanda, zvisazotipinza mujeri. Vakadzi inga vakawanda kudarika varume 1 munyika. Kanyemba ndimhoresero kavagari vose vekwa Major Brown newe kwa Wula Farm nevanondiziva vese ndinonzi Langton Chingoma pa Major Brown along Chiweshe Road. Kuri seko kuchiweshe ikoko chiri chifundo na nkumbusira zakuti muri kuti pata bwino 20 minutes past 11 regaitinzwe mashoko anotevera. Mudzera shirikadzi mudunhu remanikalende rinova dunhu retatu kuparwa kurongwa rwakadai mushure mematunhu National West nhasi ndauya ndakanangana namadzimai avo vakashayikirwa navarume vavo, saka ndauya namabasa amaoko andinoda kuti mubate kumabhizinesi akabva muri 7. mushure mekupa madzimai magrosari, mbudzi nehuku dzekutanga mabhizimusi anovabatsira, amai vakatora mukana madzimai kuzvibata pamwe nekuchengetedza vana. Ndinoda kuva naamai vakatasanuka pakugara kwavo, amai vanonzi vakadzi pamba apa pana amai nhingi, vanhu vanogusikana pamba pekuti amai mwana waamai nhingi achambonona amai nhingi vanotamudza pamusoro amai vakaoma. Amai avo wowanikwa uchipinzwa uchiparidza zvakanaka kusumudzira mweya yevamwe vako vasisipo panzvimbo vane mweya isisina kugadzikana. Saka kuuya kwandaita nhasi ndaya kuzoti amai ndiwe amai, ndiwe baba, ndiwe tete. Zvemakore ano ndiwo wavatete, ambuya, zvese mazvinzwa here? Ndiwochengeta vana vako. Tarisa mwana wako mafambiro ake arikuza mwana wako. Iwe wava mupurisa wemwana wako iwe. Nekuti vari kushuta vanoisa ndapinda ndina makadiba kutsvaka makadiba kufamba makadiba kutsodzura rega ndingopfapfedza zviviri zvipinda mudariro ihangaiwa zvakupinda zviri hazvina kureba ndezvekuti munzwe muri yeZimbabwe ndicharova paka domboshava paka chipinge jezi right. Domboshava nechipinge zviri kuti kudini? ichokwadi muri yeZimbabwe rekataura richitizwa nyaya yakaitika padomboshava ndeyekuti muri yeZimbabwe pane murume akadanana nemumwe mukadzi vari mukadiba kugarisana, vanga vasiri murume nemukadzi asi vanga vari vanhu vanodanana vafambidzani. Mukufambidzana kwachona vaigara vese
zvawo samaina baba but pasina kuroorana kuri kutamba 10 oro shiwiri pinifo wakachuremba kimeniki acha zvadaro baba bati mukadzi akamuka achitaura mashoko ndati handichada bosho handichada ndati kanyemba handichada ndakwenda mukadzi kutora zvinhu zvake ndobva buda chibaina aenda kudaro mukoma KB murume akaramba kurambwa ndokuzotevera kumba kwemusikana aine chigubhu chepetrol ndobva apinda mumba amberi chinhu chakarona chomukadzi uyu achibva mukwadza sokuti akapera simba ndokubva adira petrol amudira petrol ndobva mutungidza pane vanhu vaitofamba kuti mumba muda hutsumu ndopa vakamhanya kuno kwechenura dhoo varikutoona munhu ari kutotsva iyewo murume wacho akadira iyeyo paruoko rwake pakapasara imwe petrol akatotsvawo zvakare mukadzi akatakurwa akaendeswa mune chimwe chipatara chihombe chiri mukati meguta reHarare naiye murume zvakare asi murume uyu haana kutiza mapurisa akamubata ari mumaoko emapurisa ari mugurapo zvakare kureva kuti murume uyu akapisa mukadzi nepetrol nenyaya yekuti mukadzi ati achada. Baba Isabel, murume uyu ane mhuri here kana kuti haana ndatotsvakurudzwa haana imwe mhuri akura sei vanhu vari pasi pe35 years zvese nemudzimai vanga vagarisana kwenguva yakareba sei vanga vagarisana vanga kusvika kuma 6 months saka murume akaramba kuramba mudzimai paakabva pamba pemurume akaenda kunogara kupi akaenda kunogarawo pake ega kunomboshava ikoko hei ya pakaipa echokwadi muri yezimbabwe ndapinda ndibati rega ndingosimudza chimwe chacho chakaitika mukati menzvimbo yechipenge kwaunoshevedzera kuti kujezi muri yezimbabwe pane murume akaroora mukadzi wake kudaro ndokubva atoita vana vaviri kutaura kuno kwatiri kuita anga ari pakugadzirira anoda kuita muchato wechechi anoda kuita muchato wekereke aunganidza mari dzake asi mukati mekuunganidza uko akaenda achida kunotenga mombe kumutekwa natezvara kunogarwa natezvara ndokwakaenda mukosha achiti ndoda kunotenga mombe right ane mari yakawana ndoda kutenga mombe dzangu ndichigara pana tezvara ndokubva aenda paakaenda kumba kwena tezvara haana kuenda nemukadzi wake akaenda ega iye murume uyu anogara kubeshnaf nemukadzi wake asi akaroora kujezi kuchipinge so akuda kutenga mombe akabva aenda kwena tezvara achiti ndoda kutenga mombe kunoko saka obvious anenge achigara pana tezvara achitsvaga mombe dzake zuva rakasvika mukoma KB akapiwa imba yekurara inova imba yanoshandisa nguva dzese semukwasha kana aine mukadzi wake ndokubva arara mumba umo mukoma KB ndinzwe mhuri yeZimbabwe akarara ari 1 hapana natsano chidiki varipo vatoripo nana mainini saka mumba makakarara chi ari 1 ndichitaura nemurume uyu mukoma KB anoti pakunorara akabvisa shirt ndokubvisa trouse ndokusara nakabudura kaboxer short ndokakarara akapfeka bhutsu zvimwe zvese akaita sei akabvisa ndokusara neboxer short ndokuvharara mangwana makuseni ada kumukira angatotsvaga umwe mukomana watsvagirwa muvillage wokunzi famba naye uchimuratidza uchi dzimwe nzvimbo pamunenge masvika muzotiudzwa mafoni masangano epapi ndevapi uyezve vanhu vacho vanokwanisa kutengeseka nazvo zvinhu here wati kusene ada kumuka ma55 amuka chakataka kumuvhundusa akaona asina kupfeka zvachose kana kaboxer short kana kamuzukuru kacho pasina horeti asi ndiri kurota maybe ndakabvisa chirege nditure trouse nedzimwe kunodaisa mumba hamuna kana hembe 1 hembe dzake dzese hamuna kana hembe 1 ndiye ari mumba so mukwasha mbonyararizi ari mumba 5 6 panobudika sei panze apabudike ndotaka kuodza rina hembe dzangu vanondichi kana vasiriwo vachati ndavafungira zvipi pakatozonokwa mushure mekunge pamba apa vanatezvara vaudza mumwe kuti mukwasha wangu akauya but ari kuda chii mombe dzekutenga pakazouya munhu iye manje pamba achiti mukwasha wenyu akazouya zvikanzi hongu ndo pakanonoka dhoo anoka dhoo zvikanzi itai vachona ivavo rada kutenga moto mombe vane mombe kutengesa vauye padhoo ndobva vauya padhoo ndobva ndoda kutaura nemi zvikanzi munoona mumba muno mandiri muno ndakarara nezuva ndinoshauti ndosei ndotaura sei ndamuka ndisina kana hembe 1 ndakakiya dhoo nemukati nemakizi ndi hapana munhu andina kurara nemunhu ndamuka ndisina kana hembe 1 kochi mukoma KB hembe dzakaenda kunotengwa vatezvara nemukwasha uyu babhodha ava vatowirirani ndibhosho nakanyemba kana zvekupfeka zviite sei hazviwirirani ndobva abudisa mari yake iye ndobva apa murume adotenga mombe ndokuenda kumba
pamwe pane chimwe chifilm market ndomutengera chi nomutengera hembe ndobva amupa kudaro vana tezora zvikandezva mukwasha nyaya yako tainzwa murume anodzana tezora nyaya yako tainzwa asi unozofamba uchiti chii chitendero chako chakamira sei mukwasha zvikanzi chitendero changu inini ndinoenda kukereke chandisingakwanisi kuti kubata mushonga zvikanzi isu tinoda kuti tifambe usati waenda tinzwa kuti zvaitika izvi ndizvo here dzimwe dzenguvawo ndiwe une zvauri kufunga kana kuti zvechokwadi hembe dzakaita sei dzakatorwa ngatifambei vakaenda 2 days vachifamba mukwasha akatomira basa mukwasha anombogara afonera mukadzi wake kuti ndozvaitika mukwasha pasina kufonera mukadzi wake vabereki zvakare havana kufonerawo mwana wavo so mukwasha ndanga ndakamira kuti inini sindizvaitikira kunoku handizipe kutaura nepekugumira nokuti shoko randinoziva ndire kuti ndakarara mumba mana tezora ndikamuka ndisina hembe wese wandichaudza ini ndichanzizwa ndaripotera vana tezora kuti vane zvavakaita pandiri nokuti imba yandinorara imba yakakwana imba inokiwa nemakiyi echirungu right vafamba mukoma KB kusvika mukwasha ati no matiri kufamba pana zvatiri kunzwa tiri kukumbirawo ndite sei ndidzokere kuma zvikanzi mombe zvikanzi ndichazotenga mukwasha achibva aenda ndokunoudza mukadzi wake akati munorevesa here baba mwana hakuna kwamakaenda here imimi mukanditorerwa hembe yes zvikanzi fonera vabereki handitozivi kuti sei kusvika nguva inoseda tise vakufonera fafonerei ndobva vafonera zvikanzi aiwa zviite zvebana baba nemwana wavo mwana sikana ndiyakazotungamira kuti aiwa ngatite sei ngatifambei wanai pambazvo zviripo mukoma kei pamba apa mwana sikana uyu akaroorwa uyu amai varipo havasi amai vake amai vake vakarambwa vakaenda baba vakatora mukadzi wechi2 ava ndaamai but vari step mother zvikanzi ngatifambei ndokubva vadzoka ari mwanasikana akatungamira handeitifambi ndokubva vafamba kusvikira vazoshevedza umwe wevamwe vanhu mukoma KB vari mukati meguta reHarare kuti vaende kuchipingeiko zvikanzi kwete handitangi kuyeko kune mubatsiri uyai kuno kumupinda mumatare zvichachaudza mumatare takuenda right ndokubva vauya anga akubudisa mari pese paifamba vanhu ava ndiye mukwasha asi anga ane simba mukwasha kuti ngazviregerwe anga ane simba mudzimai wacho mukadziwo aiti ndichagara sei nemurume kumba kwangu ndati murume ngaone pekusvikira kumba kwedu uri sikotorerwa nhumbi dzese ndikagaragara ndinotungwa nechishoro chokunzi kumba kwenyu uri kuziva here zvakaitika right ngazvibude pachena ndokubva vafamba mukoma KB ndobva vafamba amai step mother zvikanzi ndiri mutorwa pano ini ndinoenda kunodii kungangano maprofita ndiri mutorwa ini kana muchida kufamba neni tangai mafonera hama dzangu muvaudze muda kufamba neni pana paini handisiwepo ini zvikanzi nemurume wepo aiwa ahuti hausi wepoka kana ukamutarisa chii chakoyo asi mukwasha asi mukwasha uyo zvikanzi mukwasha zvikanzi right iye mukwasha wacho pana pasi mutoro here zvikanzi mutoro zvikanzi iwe nemukwasha muri vatorwa but murume wako wangu inini watezvara handei ngatifambe hamai kumagunde hekumagunde amai kumagunde hekumagunde jagesa msutu hekumagunde kufamba uko vakananga kwagodobori vachisvika pagete zvikanzi mirai pagete ipapo makasa ndiri kukumbira kana makupinda anopinda pagete apa kubva kuna baba taura kuti zvaunoziva ndo zvaunotaura pane zvinhu 2 ndiri ndakatora hembe uchipinda pagete kana kuti handisiri ndakatora hembe uchipinda pagete asi pamugete apa panga paiswa mugoti vaijamba mugoti uchijamba mugoti uchiti handisiri ndakatora kana kuti ndiri ndakatora vakapati vamira paya amai vatanga zvakare zvikanzi aiwazvo ndiri mutorwa zvamuri kundiitisa zvamatsangu dziri kuzviziva here izvi zvikanzi no problem regai ndifonera na tsano ndobva vafonera na tsano zvikanzi tsano ndonyaya iri kuduka yakamira yakadai so munotitendera zvikanzi carry on zvaitika pazvisi right mani chero inini pachangu ndikaenda kumba kwemukadzi wangu ndikaitwa izvozvo nemukadzi atikere zvakanaka ndingenda kutosvika kuti ane dzimwe pfuti dzakatopiwa ende ndichitofungira nditezvana ndo vaita zvinhu izvo akuda kutojamba mai vangu kuba KB vakangosumudza gomba makumbo ari pakati pakati ndokungosunga makumbo chakanetsayo ndechekuti mugoti wakavapinga varipa munobva vaenda panguva vari pamugoti baba mugoti wangu watotsuka ndobva vaenda panguva hamuna mamwe mashoko amada kutaura here zvikanzi hapana hamuna mamwe mashoko amada kutaura here zvikanzi handira mukoma KB pamba bababa ava pane imbwa dziripo
pane imwe imbwa mukoma KB yakura yokuti kana chifamba inofamba neside zvokuti vanhu vakamirira Mwari chete vanototadzorikana kukoneka kuona inoita singisisaona. But imbwa ipa yakauya pamba apa yakauya nehanzvadzi yaamai ava vanovandiwa stepmother. Vakati imbwa idzi ndeyechirungu, imbwa yakanaka, asi kana hanzvadzi yachiti padzimba dzandakatenga ndakaona kodzero ndikupe imbwa yehanzvadzi yangu, imbwa yakanaka ende for sure yakama, but yakura zvokuti itori nemamwe mambava anovhara kufesi. Right, vaende kwafamba kwekweka amai vanzitaura zvikanzi ndikwanise kutaura zvikanzi asatapedza taakudzokera ndobva vadzokera kumba. Vakudzokera kumba zvikanzi vakati ndichaisa mugoti zvakare pato remba yakarara mukwasha munhu wese ngapinde mumba nokubuda zvakare. Amai vachibva varamba vachibva vachi inini zvandinogona kuita ndechekuti handichakwanisi kujamba mugoti, zvandakuita ndezvekuti inini muone hembe dzenyu. So pakafamba vanhu vachidzoka pamba vakasvika vachiudzwa kuti baba mama kubva musi wamabva panapa imbwa hatina kumboiona sezvo yakura pamwe ikafira musango. Vakagara mukoma KB zvikanzi mubatsiri kwete muri kutaura nyaya iyi ndakutaura nyaya yembwa. Aiwa imbwa iyoyo ndo ine hembe dzedu. Zvikani vanhu munotaurimi ndo ranga rakavharwa ranga rakakiwa mukati yakapinda sei. Hapana vari pakupikisana mukoma KB auya munduna wembwa yakaruma hembe pamuromo. But pahembe iyi manje panga pane hembe dzekunze chete dzakafanana netrausi nesheti, boxer shoti yemukati nekamuzukuru kacho zvange zvisipo. Zvikanzi izvi amai zvapachena kuti munoziva nezvehembe idzi, manzi chamba yapasi kujamba kwaita vamwe mukati hamukwanise kujamba but chamunogona kuita chinhu chekuti zvinhu zvenyu zviite sei hembe dziuye, hembe dzauya sekureva kwenyu munoziva here. Zvikanzi aiwa indangotaurawo handida kuti ndinoziva. Zvikanzi right mukuwasha hembe dzakwana here, zvikanzi hembe hadzina kuwana, zvikanzi tikula dzimwe hembe munhu zvikanzi amai tipe mahembe ndokwana kwachinobva wasimuka ndobva wapinda mumba mavo mubhedroom anorara nemurume wavo ndobva wanouya nehembe dziri mupepa bhegi zvikanzi hadzisiridzo here ndobva wapiwa dziya dzanga dzisipo dziya nebhutsu zvese. Asi mumba manga makakiwa. Vapedza kudaro murume achibva afonera vanatsano vaya, vanatsano kana musina mari ndikukumbira kuti muuye kunoko ndokusirai mari yepafoni muuye kuno mubatsira asatadzokera. Mubatsira asatadzokera right. Mukuwasha akanti hanzvadzi yemukadzi uyu inova ndo yakapasisa vaimbwa yakaramba kuuya. Ndobva kwauya vamwe vachisvika pazvikanzi wo ndimi hama dzachionaka pahama imimika hamuna problem imimi mutori busy kushandiswa futi pane hwana asipo apa ndiani akapaulisisi wake imbwa uyu. Ndobva vatozvikanzi mushedze ndobva ashedzwa mukoma ndobva aramba ndobva aramba kuenda zvikangonzi handikwanisi kugadzira mai ava kana kukubatsira pasina hanzvadzi yavo nokuti zviri kuno ndo zvishoma zviri kukanzvadzi nezvakawanda. Hanzvadzi ita basa rekutenga motokari ichitengesa vachitenga motokari ichitengesa. Zvikanzi izvo kana asipo mukuwasha anova ndiye murume wemukadzi uyu akanga tora zvinhu izvi ndobva angoti tsano ndiri kukumbira kuti pamunobva panapa musasiya chi hanzvadzi. Zvikanzi azvidaro mukuwasha zvaitika ndazviona asi nzira rokushandisa isiriyo. Iwe kana wasara unoita zvaunoita ukatigamuchidza mwana waya naye kumba ndichaudza dzimwe hama chikonzero zvaitika panapa ndaita sei ndazviona ndokusara ndokulodha motokari ndokulodha mota zvese mubhedha chakati ndikandisara ndisina chinhu endai nemwana wenyu ndokusvika ndobva amuisa vamuisa ikoko. Zvikanzizo nemubatsiri kana waisa mukadzi weyu uko hauna mazuva maviri matatu iwe murume weyu kana waindisa mukadzi wako uri kutofa iwe. Zvikanzi but ndava kukubatsira. Hanzvadzi iyi nehanzvadzi komana vane kushanda kwavanoita pakaseu yavo. Hembe dzako idzi dzakatisina kunoshandiswa watorwa semutorwa kana kuti murume wemwana asiri wangu, but kuti uzive kuti business inoitwa nehanzvadzi yevanhu ava riri kushandiswa pazvinhu izvi rega ribude moto toda kupisa hembe idzi hadzichavekekidzi asi nditire 3-4 days mota pama 3-4 days mundishedze mungondiudza kuti zuva rakati chiuyai mudzipise kwete nhasi. Handiti maendisa mwana mukadzi uyu kumba kwake nditsvagire 3-4 days pa 3 days 4 days kana dzadarika mungondiudza 1 day kuti chiuyai mupise hembe sarai nadzo ndobva wasara nadzo.
after 5 days when the chuya ndofa pisa hembe vachino pisa hembe ngoba kepe ndofa yaduma Casio mota mbiri dzakasva mota mbiri dzakatsva paCasio vanoziva muchipinge pakaitika zvinhu izvozvo 0713-938-538 chipinge kana muchitibata muri kunzwa nyaya iri kutsudzurwa nababa Isabel Bozhongora Washington Maremera tiudzei kuti chii chamuri kuziva kubudikidza nekutsva kwakaita motikari paCasio. Baba Isabel, chirongwa chino Bozhongora segment tiri kuchikotsora nevasawira vedu vePremier Tobacco Auction Floors. Harare neshombe. Harare neshombe. Mukoma KB, nyaya ndiri kutaura panapa inyaya yakatika mukati meguta reHarare. Kune mukadzi anoita basa rake kana kuti piecework yake kana kuti mapiecework yake anosevenza usiku. Ari mukati mekusevenza usiku kudaro akabva abuda achiti rega ndiende pana mai pa next door. Sezvavaita mazuva ose kuti anosiyira mai vamwana ndokubva achibvasira. Anovasiyira kudaro mukoma KB. Mwana uya 9 months. Kureva kuti mwana achiri mwana mudiki, mwana achiri kuda mai vake padhuze. Mai vachibva vasirwa ende kakakasirike kutenga kuti mai vakusirwa mwana kai kugara chichitika ende mai vane mari yavaipiwa pavanorara usiku vakachengeta mwana uyu right. Zvadaro mukoma KB mukadzi uyu achibva aenda kubasa amai vakasara vakarara nemwana uyu mai vanoti iwo havazivi kuti mwana uyu airwara kana akangopiwa mwana sizvati ndobva warara naye amai vachipepuka usiku ndokuona kuti mwana uyu afa hey vaona kuti afa dare ndimi imbonzwa inyaya vaona kuti mwana afa vachibva vaenda pamba vatora mwana uyu ndokumutakura ndokuenda naye pamba paya panogara mukadzi uyu asati adzoka ndokusvika ndokundovhura dhoo ndobva vaisa mwana uyu akaita sei chiri chitunhu akafa imomo ndobva vadzokera kumba kwavo vadzokera kumba murandakadzi adzoka ati rega nditanga ndapinda mumba then ndizonodi ndizotora mwana ari kupinda mumba ari kuona mwana wake chitunhu ari mumba ndokutara kunetsa kusvikira vaenderese kuvaika mapurisa sakutaura kune kwatiri kuita mukoma KB nemuri yeZimbabwe ndamirira kuti tinzwe kuti pavaenda kumapurisa polisi yati chii vese vakaenda kumapurisa but nyaya yavo ndiye kuti uya kuti ndakamusiyira mwana wangu ari mupenyu hatichazivi kuti amai vachanobvuma here vachiti akandisiyira mwana hey asi vanoti ndakasiyira mari mwana vaona kuti mwana wangu afa ndokuzomusiya mumba. Baba Isabel, paitwa here postmortem yokutsvaga kuti chii chakakonzeresa rufu rwemwana chiri kutopisa kaizve mukoma KB. Unyoro huno ndecharini ichi ndechanhasi ichi vanhu vatoenda kumapurisa nhasi. Mwana akashaya rini? Usiku wafura. Hey! Saka postmortem ichabuda yakuzotaura kuti chii chaitika but tisati taenda kupostmortem pavanhu ava ngavawirirane then tozoona kuti chauraya mwana chii ndizvozvo handitika right. Uyu ari kuti ndakakupai mwana wangu ndinokubhadharai mari yakati panaiti kana ndichikusiyirai mwana pandinozomutora ndikusiyirai mari asi mwana wangu ndazomuna akumba sei iye akafa. Shoko riri kutaurwa naamai ndoti handi kumapurisa kundinyebera handina kuuraya mwana ini andakuuraya mwana ini asi makamuendeserai kukumba kwangu ini ndakakusiyirai mwana ndakusiyirai mwana kureva kuti amai avo vanenge vakutorambawo zvakare kuti handirambagara naita sei ndapiwa mwana anga ari mwana ikoyo mwanakomana 9 months ya zvakaoma nematambudziko regai timbonzwa mashoko anotevera then ndodzoka kandi ndichita sei ndichiverenga mamessages enyu. Baba Isabel, chii chakapaka kuti amai avo vatore mbatya dzemukuwasha? ndo pasina answer mukoma KB nekuti vakatanga vachiramba ende kubvuma kwavo kubvuma but havasi kuti hongo kubvuma nezvinhu zvakutoitika pavari micherechedzo iri kuda kumbasiri nezviri kuitika zvimwe zvinovhundudza ndo zvakukonzera kubvuma. Dai panga pasina mubatsiri amai vasina kubvuma hembe dzasina mboonekwa idzi ende mukuwasha aifamba achiti chii chekudomboshava murume uyo ane hutsinye ndinonzi Mai Mateu ndiri kuChatcom iye mudzimai wokupisirwa kamumba uyu mushure mekuramba murume akunzwa sei? Mukoma KB munhu ari muchipatara maari makatooma zvinoda Mwari maari makatooma mukoma KB ya ari kurwara zvakaoma tinovashuvira kuti amai avo vapore nekukasika po rikiti bvu ini hangu handirori
kuchipinge Kanyemba na Bosho hey itapfo kutimu Mashasha National FM Shift Boss Victor Katiyo Shekman Matono Tinasha Gotora Denford Charlie Kelvin Joao Innocent Manyoso Prominent Mandombo tichaona Makwerere Elias Arumando Regaisa Moro Gwaya Prima kepi nyanji nayo panapa inyaya inosiririza inyaya inorwadza uyezve mukati menyika yeZimbabwe mukoma kepi kuti munge mune order kune vamwe vanoshanda muno icho kwadi vekuti ivavo kana vasvika kana vasiko ibata wabatwa vanhu vanoitwa zvisi zvisi ipolisi mapurisa kana asiko tisazvinyepera kutaura kuti vanzi ye mupurisa azondida akadaiso tisatataura unhu hwemunhu kuti mupurisa wacho akaita sei nyaya yekungoti mupurisa basa ravanobata rinorema nezuro ndakaona nyaya inorwadza mukoma KP ndichibva munzvimbo yeStone Ridge tikasvika pamasteps takubva pamasteps tichiva kuwazindoka maybe 50 meters kubva pamasteps panotangira dzimba pane imwe jura pane mota ita zvemushikashika zvagara pamutemo hazviko mota yako ine maplate anoratidza kuti ari pamutemo nekutakura vanhu kuitira mangwana ukaita accident ukauraya vanhu unonzi ndiwani mutemo unoti dziriko mota dzinotakura vanhu mapurisa kana vari parodi ndo zvavanotsvagwa vasina madrivers license vanoshanda zviri kunze kwemutemo uyezve mota iri kufamba nemutero kana isina zvinodiwa nemapurisa unoenda kukamba unobhedhera faini yako kuti ugoziva kuti zvakatiyano imhosva icho kwadi mapurisa vakabata mota yakatakura vanhu kushikashika mapurisa kana vabata mota chavanotaura chete ndechekuti handei kukamba ndizvozvo vakufamba nemotokari vakaratidza kuti vakarwisana uri mota ndokubva yabuda ndokubva yanorova juraho vanhu vanga ri kumashure vakabuda nekumashure vachibuda imomo vakomana vemota iyi mukoma KB ndokutanga kurwisa mapurisa anga ari maviri wani vandakataka kuona kakukirosa achimhanya achizama kutotisa ari muuniform ndokukirosa road wani wechi2 vakomana vachibva vabvuta mboma yanga inayo iyayi ndokuchitanga kurwisa mupurisa akasara anokwanisa kuenda chikonzero aibatwa vanhu vaviri akaenda uku akaenda pasi achirokwa vamwe vanhu vakanga varipo ipapo ndokuziva kuti nzvimbo ino ndeipi inoyi saka polisi ipadhuze ndeipi ndokubva vafonera polisi yange iri padhure inova yeSouth Park havana kuita maminutes vachibva vasvika vachisvika ipapo kuti vanhu vavatiza vangasakwanisi kutiza chikonzero mota yavo payakambira yatsaona ndokubva vabatwa kutaura kuno kwachiri kuita vari mumaoko emapurisa vakabatwa but mupurisa hatizivi kuti ari muchipatara chipi izvezvo akaroveka akarohwa akakuvara ndingakuti vakakuvara asi one akasara so vanhu vari mukati mekutaura vanoti ivo zviriko here kuti mupurisa anorwiswa vokusiya vanhu vachifamba here kukana iwe usina mhosva mupurisa akakubata hauna here matauro anoita kuti kana usvika kukamba uti ini zvinhu zvangu zvakamira zvakadaiso kana iri mhosva ita mhosva kana isiri mhosva varegerwa pakuzosvika pakunorwisa nemapurisa ari mumauniform zvinobuda here maita here mukana wekutaura nemutauriri wemapurisa Ascom Pote Mbanyati ndobataura Ascom wakati hakuna zvinhu zvakadaro mupurisa haru nesuwo hatitorambi kuti kana mupurisa ane mhosva imhosva iye mupurisa pasvika kana ane mhosva inonzi imhosva asi kana takurwisa mapurisa hazviti nokuti munhu wese kuti afambe zvakanaka inyaya yemapurisa ndizvozvo chaizvo so Ascom vakati havana kufara nazvo regai tikana mukana baba Isabel tichabata ka Ascom Pote Mbanyati mutauriri wemapurisa munyika yeZimbabwe tinzwa kuti zvakaitwa izvo zvaifanira kuitika here endi chii chavangakurudzire kuvatyairi pamwe chete kana iwo mapurisa kuti vashandidzane zvakanaka munzvimbo dzavanogara imomo. Kanyemba naBhozho amai avo vanenge vakaisira mwana poison ndinonzi Munashe Dongo representing Proton Farm kuri seko nhasi 23 minutes to 12 baba vapindira kamustudio ndiri kuona vakataura ka incubators H Solutions baba Kwaramba mangwanani makadini ko baba Kwaramba mangwanani mukoma KB kutizwa kune mwana akafa mugore 2012 aine 12 years afa mugore 2012 baba mukuru vake mukoma wa baba vake vakazofa musi wa 15 June vakazofa musi wa 15 April ndifunga last week ndimanje bafa kudaro musi wafa baba ava
mwana uye akafa mugore ra 2012 akaonekwa parufu vanhu vakavhunduka vanhu vakamhanya vakaita sei kuti kuchi chiri kuitika ichi kunitoa munhu vakatoti vari kuti pavanga kagara vachidya vachipiwa chikafu mwana uyu akatosvika ikoko vamwe mai vakati kuya nokugara sei asina chikafu gara pane vamwe apo udyi ari kunzi mwana uyu akatodya ipapo vasingazivi asi kune vanozoziva ndo vakada vakunyana vakati vanhu muri pano parufu vakawanda vanhu asi mwana wani uyu nokuti tiri kuziva mwana uyu akafanana nemwana watinoziva mufamily iyi akafa nguva yakatava kuti izvozvo mwana uyu kwanzi akamhanya achinopinda mumoto waibikiswa ndovhangu yenyu kudika haana kuwanikwa izvombe babava kuti vavigwe mukoma KB pakacherwa makuva anokwana kuita 6 vachingoti vakaita 1 mita nzvimbo iyi nzvimbo yejecha kungoita 1 mita dombo kungoita 1 mita dombo kusvika zvandizo toita sei ngatitange tafamba svika ndizvo ose amachera endai munoudza mambo kana ishe kuti apa tachera tambo chera guva wangu yakashatira kwana arangasina kuvigwa munhu svika nasapo kuchera kwamambo itekoko machera muchiti guva kureva kuti tiri guva zvinozondiremera mangwana endai kwamambo ndokunosvitsa kwamambo ndokuvaudza mukoma wangu pakabva patsvagwa mubatsiri zvikanzi regai ndikuudzei nyaya inge iripo ndiye kuti baba munini vafa ava ndo vakakonzera rufu rwemwana uyu mwana uyu paakafa vaimushandisa vaimushandisa pamishonga yavo zvino ivo vafa zvavaita zuva nezuva vachimutsa mwana uyu kuti afambe achiita basa ravo vadzomwa norufu vachibva vafa mwana uyu asi asara akamutswa ari kutenderera anoda kuti adzikamiswe anoda kuti aurawe zvachose mweya wake udzikame toita sei zvikanzizvo kana muine hembe dzavo tipai hembe dzavo nenzvimbo yavairara tigoshanda tiripo kuti mwana uyu angadzikamiswe sei vari mukati mekufamba mukoma KB imba yerara baba ava yacho yatovharwa kunzi baba ava vafa ichibva yatsva nemoto achitoonekwa mwana uyu achitenderera akazosvika kumba zvakare kwemukoma wababa uyo kwaakatoonekwa achisamechisa asi imba haina kuzotsva iko zvinozvi mukoma KB nemhuri yeZimbabwe vari kunzi izvo hembe idzi tichadzicherera pasi toenda kunocherera paguva remwana uyu kana ticherera paguva remwana uyu topira tichireverera ndiko kuti mwana uyu adzikame saka kutaura kune kwandiri kuita zvaane 3 days vaita nyaya iyi mwana uyu hasi kuonekwa tamirira tigonzwa kuti izvo pane zvichauya mangwana mwana uyu achiri kuonekwa here asi baba ava pavakazovigwa mukoma KB nemhuri yeZimbabwe vakavigwa zvavo but guva harina kunyatsodzika nokuti matombo angachingoramba achionekwa angaramba achingoonekwa matombo achingoonekwa ipapo saka iko zvino zvakavigwa zvavo but tamirira mazuva tinokuti zvakagadzirwa kunzi mwana uyu hembe dzake dzitorwe dziisiwe muguva rimwe chete nababa ava dzimwe dzanga dziripo vakabva vabvunza zvikanzi pakufa kwakaita mwana uyu hapana munhu akapiwa here chipo kana kuti zvinopiwa zvemufisi yazvira kana paine 1 achiri nehembe yaakasara yaari kuona mwana uyu ngaatipe hembe iyoyo inofanira kuti ipinzwe muguva rimwe chete nani nababa ava kuti vagofa pamwe chete nemushonga tichasanganisa saka vakasanganisa baba vachibva vavigwa asi guva rababa ava harina kunyatsodzika zvakare chikonzero matombo anga chingoramba achipo vakavigwa zvavo but harina kunyatsodzika asi zvakaisiwa nehembezo asi mubatsiri akashivedzera kuti kuisa kwataisako mwana achaonekwa zvakare chikonzero aenda pamwe chete nababa ava nokuti ndo vaimushandisa pavakafa vakasiya mushonga wake yakamira yese iri ipenyu pakaipa to be continued tomorrow baba Isabel ndiri kuona pane vari kutsvaga kanhamba dzemubatsiri wekuchipinge uyu pamwe chete newe kuhurungwe kana munadzo mungoti turudwe ndisandava pakaansa kuti ndiani gamba rekutanga kusimudza mureza wenyika yedu yeZimbabwe musi wa18 April 1980 paindependence pakadzikiswa kaUnion Jack flag yekuBritain ichokwadi muri yeZimbabwe namba dzekuchipinge 0714 204 235 0714 204 235 yekupinga ndi 0780 258 564 0780 258 564 yokuchimani muri yeZimbabwe 0712 910 770 0712 910 770 ndinomba ndidzo namba dzacho yechipinge 0714 204 235 ndinotenda ndabata comrade Carry Bure vanovaka teacher wenational history kuchitepo school of ideology ndiwo kavatiudza akakuti ndiani aive gamba rekutanga kusimudza kamureza wenyika yedu yeZimbabwe musi wa 18 April 1980 paindependence pakadzikiswa kaUnion Jack yekuBritain inzwai munzwe gamba rekutanga kusimudza mureza wenyika yedu yeZimbabwe musi wa 18 April 1980 apo nyika yedu yakawana kuzvitonga kuzere kubva kuudzvinyiriro maBritish. Retired Lieutenant General Norbert Chingombe
avo vaizikanwa nemazita maviri ekuhondo, Comrade Aginyuka Mbeu kana kuti Comrade Sparo Kanyama, chiri chizvarwa cheZimbabwe chichibva kumasvingo. Vakakwidza mureza uyu mushure mekudzikiswa kweUnion Jack flag yekuBritain yakanga yasimudzwa musi wa12 September 1890 pakadzvinyitorwa nyika ino kana pakapambwa nyika ino yeZimbabwe nemabhunu. Mureza uyu wakasimudzwa naLieutenant Don Bosco wanga ari wePioneer Column kana kuti wanga ari muuto wakanga ari pavapambe pfume vanhu vakauya kuzopamba nyika ino yeZimbabwe. Ndiwo mureza wakadzikiswa musi wa18 April pachikwidzwa mureza weZimbabwe na Comrade Chingombe. MuHarare mavakasvikoisa mureza wemaBritish vakabva vatumidza nzvimbo iyoyo kuti Salisbury. Iri nzira yavapambe pfumi yekuremekedza Lord Salisbury uyo aive sekretari paurongwa hwakaitwa muna 1884 kuBerlin Conference, apo vakaronga kugovana Africa nenyika yedu yeZimbabwe pachavo. Iye Lord Salisbury ndiye akanga achiudza nyika kuti mimi nangai makadai, imi maJerimani nangai makadai, imi maPortuguese nangai makadai. Flag iyi yakapetwa ikapiwa Prince Charles ava vakanga vatumwa na Queen Elizabeth wokuBritain. Zita ndini Comrade Bure Carry-on, ndinobva kuchitepo School of Ideology ndodzisa National History. Tinotenda maita basa ka Comrade Carry-on Bure vanoticha ka National History pachitepo School of Ideology. Manzwa kakuti gamba rakasimudza ka mureza weZimbabwe pakadzikiswa ka Union Jack musi wa 18 April 1980. Comrade Chingombe, right, maita basa tichaendera mberi kane zvimwe zvirongwa kubudikidza ka nebasa ravanenge vachitibatira iwo ka Comrade Carry-on Bure avo vari pachitepo School of Ideology. Baba Isabel, vanenge vachida kukubatai munobatika sei? Vanenge vachida kundibata munondibata panhamba dzangu dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 nedzimwe dzinoti 0736 263536 0736 263536. ndapota musabipo rigiti vu lekezani kandi kusiyeni na the digital Morris Ngwenya ndiye anenge achicheza